Okay. President vevazhinji vaNelson Chamisa vatanga kutaura zvechapukati. Right, so 2 hours ago hanzi nhasi date richiti 22 June 2 hours ago hanzi nachapukati hanzi naNelson Chamisa chapukati loading zeve hoche koche dande mutande siyanyenyeza mulungelunge ulembu #the citizens movement kuita silent killer but chinzwai munzwe manje. So hatikuisa kuti chapukati ulembu huri kuputika chichiri kuitika, so regai tinzwe isusu kuti macomments vanhu vemazimbabwenzi ari kufunga chii neulembu wapedza kudeclarewa nachapukati. Hanzi chapukati loading right, hanzi natoga muvhimi. I'm the vision. I saw news breaking and I saw you, Mr. President, on the first page of daily newspaper. People were celebrating kwese, but on the next page, I saw the face of Tendai Beat and the voice of the spirit told me. We are profiter. As the voice of the spirit told me, you see these two faces, regardless of their difference, the time is coming when they shall work together for the sake of progressive in Zimbabwe. But Chamisa will be the boss of it. The Lord chose you, say. Nditoga mvimi wapedzera. Ndo zvaataura, ndo zvari kutaura, ndo zvaaonesewa in the vision. China gwenzi rakaviga mambo. All right, hanzi china gwenzi rakaviga mambo. When the spirit of attention seeking meets the person. Yeah, and when the spirit of attention seeking meet the person. Yeah, ndo zvari kutaura ugwenzi. Ari kuona kuti chapukati ingoriwo nyaya yeattention kunetsa Chamisa. But pasina zviripo. And hanzi naCaroline Chikwepa. President Manyama, whatever you say, ndokudai hangu, will be waiting patiently. Uyakamirira chapukati chanzi chiri kuloda. Right, hatinzwe ili Dwayne. When the bush is on fire, the chameleon must abandon the walking style of his ancestors. Interpret to the comment section. And na Cynthia. Kechingani mongameli. Chikwestion. Kasa question mark wapedzera ndi Cynthia. Kechingani chapukati chiloda. Muri Zimbabwe. Hanzi na Brian Mukondo. I used to pray for my relationship until I realized I was just disturbing God. Okay, we are off topic. Kana kuti maybe are in topic muri kuzvinzwisisa. Hanzi na Shelton Mabande. Are you sure you are normal? Ari kubvunza Nelson Chamisa kuti shuwa here muri kwesere. Hanzi na Trust TK Maps. Please, can someone translate for me? What is this man saying? I'm from Kuvukiland. We are kutoshaya kuti chapukati ulembu zviri kutaurwa nezvazvo. Hanzi na Nelson K Dube. Apa muri Zimbabwe tinoda kuti tichadzoka panyaya yekuti why Nelson Chamisa is saying all these things. Mazimbabwe mazhinji haanzwisisi, but isusu tonzwisisa. So, regai tiverenge last comment. Tisati tapinda kuti why is chapukati loading? Hanzi na Nelson K Dube. Are you now content creator or a comedian, Mr. President? Wapedza. So, right, muri Zimbabwe, let's talk. Vanogara pano pamuzinda weZimbabwe, wemhuri yeZimbabwe, pa Inside Africa Network, or utona pa YouTube, pa The Tapa Times, pano. They know. Kutakuza kuti kune talks ari kuitika behind closed doors, behind the scenes right now, between General Chiwenga and Nelson Chamisa. Because Chamisa commands the masses, commands the citizens. And General Chiwenga is connected to the military. So when the military is going to take any type of action, for it to be legit in order mass citizens. So, Zvichida in this case, directly Nelson Chamisa is talking about that. Those are the chapukati loading, chapukati, chakuda kukatika, ada kukatisa, chapukati chakuloda muri Zimbabwe. Those are the Nelson Chamisa. And according to our inside information, those are true. This is the deal pakati pa Chamisa na Chiwenga. So stay tuned.
Change to buy more information. Ndini wenyu super Nexus. Peace.